Baba, Vakadzi wenyu ndikudire pachena. Uchirikundida here? Uchirikundida mudzimai wako. Amai hanzi ndichirikudai. Kana muchirikundida sei muchindishungurudza? Mashungudzi achigataaurai. Kusa papindura kunzi kukudai. Mimi makutara panyanya yenyu sezvairi. Ndizoti sei mabvunza murume kuti uchirikundida here? Murume anondishungurudza. Akadhakwa. Kabva kubva kusvika 12:59. Murume anopopota zvekuti unosvika pakurunduka. Akapopota paya akaona chapedza kupopota kuseni kuchingochena. Neshamwari yake anofamba naye. Shamwari yachingoisa kuseni kuma7 vakabuda vakaenda vaenda. Anoshanda pagold mine. Murume wangu handizive pay yake kuti anohora mari. Mari anenge akupa shoma iyo. Ukamubvunza kuti mari yamandipa inokwanirana here nezvekuti tikwanise kuwana chikafu panopamba. Anondipindura kuti hausiri unopfeka hovhorosa, hausiri unoshanda kuzikanwa nezvandaita nezvandakupa. Ndonyarara ndogara ndakadaro. Ndakazosvika pakubatikana pakuti ndakazvitakura kubva last year muna April kusvika pari zvino. Akabuda nejaketi rangu kubva waenda naro. Rakaita mazuva jaketi ro. Ndini ndakabvunza kuti jaketi rangu riri kupi? Rainzi ndakasiya kubvawo. Jaketi rangu riri ndo ndakasiya kubvawo kusvika jaketi revazoya naro. Pakuzvitakura kwandakaita ndakazongoona mimba ndisisina. Dumbu rangu ratongoflat. Handina kurwara ndazvandakaita sindakatozongoona ndisisina dumbu. Murume wangu haana kana action yakaita. Akatozouya achitondibvunza kubva kuti kwewe wangu ni nhumbu iye yakaenda ku. Kubva zvotongopera zvakadaro. Magariro atinoita zvinezvi kana akatonzi ahora mari akatambira kumai. Anosvika utini ndipamba. Anongosvikoisa mari pasi pepilo. Yaisa pasi pepilo ndo yauchamaneja kuti zvikuenderana here. Paupenyu hwedu atiura. Ukamubvunza kuti mari iri kubva nokuzoti handina. Unozongoona vanhu pamba vakusvika pamwe zvikwereti zvezvimbadzi. Murume akakwereta mari yakati yechimbadzi. Ati zvona ndakaita tsaona kwambuya wangu kune zvakati. Womubvunza unzi aiyo ndakakwereta jaketi. Saka ndikumbira kubvunza kuti kana achiri kundida neunhu hari nemagariro achiri kuita kumba kweda kundida kwacho kuri papa. Mimi mapedza kutsanangura handiti. Murume. Dzimai vako vako. Vati zvavataura zvinhu wazingozviziva. Ya, murume wangu achiti. Ndati waziva zvavataura here. Pikisa zvavataura zvinhu zvacho. Ya, hongu. Pane zvimwe zvakutaura zvisiri izvo. Taura. Pikisa. Kutanzi ndinoedzwa ndiri kubvawa. Pamba mari handisiyi. Mari ndinosi asi kuti havagutsikane nandi ndikavasiya. Havagutsikane? Havagutsikane. Mimi mabva kubvawa zvavataura izvi. Jaketi ravataura makabvenda mukagara naro saiti. Makasiya kubvawa. Hongu ipapo jaketi rangu ritakura. Kubvawa. Kwaitondora ndikaenda naro. Ndati wakasiya kubvawa here. Pindura mubvunzo. Hongu chakamira. Kubvawa. Rakagara kwamazuva mangani? Ndikakaita 3 days. Kubvawa. 3 days. Amai, mazuva mangani? Rakaita 1 week nehafu tiri kubvawa chete. Iwo tavachokwanisa tapedza pana paneka. Aiwa, chokwadi. Mira nditaurire. Kana muchiya pana parumeka ngakuti kana zvakabhenda. Dara rambanise vanhu. Chinhu chokutanga munoziva. Ushu haabvumi kurambanisai. Anokubatanidzai. Okuti sewo pamunenge muchiputsika munhu wese azoti anoziva. Handiti kwauchikanganisira mumwe wako mukumbirana ruregerero moenda kumba. Zvino kana makuti akati zvakaita handakuita pane ndiani akambonwa wawo ndikabvunza vaisa kudzaka zvino nai makambosiyawo pachekubvawa here ari kuti ndinonwa wawo. Munonwa kangani pawiki doro? Zvinoita 3 days. Munonwa kangani? 3 days pane ndiri off. Pame muri off? Saka makarisiya for 3 days. 3 days. Pamaenda kubasa madays mangani? 6 days. Saka kumba rakagara madays mangani? Because kubvawa mamusingaende. Another 6 days mubvawa mamusingaende. Saka it's 3 plus 6, 9 days. A week plus. Jaketi mati makawisa after 3 days. Kasi mamusingaende kubvawa. Musa jaketi zvakawanda adzimai vangu vakuti unoshungurudza unotunga unovapa mari pamwedzi wavo iwawo. Anotambira mari. Mukadzi anoziva mari anotambira. Anotambira mari. Handisina kunzwako mari anotambira. Naamai.
munoziva here umwe murume wenyu anopiwa kubasa kana ashanda? Handizivi. Hanzi handizivi. Vaudza wako munzeve? Vanoziva. Asi kuti kwangoti nyaya Kana matambira pamari yenyu yamunotambira iyoyo, munoideclare here kwavari kuti amai mari iya yazopinda asi nda kushandiswa mari yakati ndosara nemari yakati. Shoko rinosvika aro asi kuti iwo pandinovapa pacho inondendedzango tsodza ndachida kujoedzedza havakutsikane navo. Pamusoro yada kumaini kunoti mari yakapinda sekupera kwomwedzi zvakafanana nemwedzi uno inoisa message mufoni chambogoti mai mumaakaunti kuti mune mari yakati. Inini foni yavo baba havanibati vanogara nefoni. Kana vachienda kubasa vachakure foni kubasa kudiwe foni vanosiya foni yavo vakadzima. Mari yongopinda yakati. Kana iri pay isina bonus inenge iri kuma 400 something 480 yozobata $30 pa 480 patosara 450 pa 450 ipapo inini vanondipa $100. Imwe yese kana kuti nditi vanotenga kana socks rawo vanopfeka rimugumba havatengi saka ndizoti mari yacho inenge ichienda ku pindura kashamwa pamusoro chani wongu ndikati shoko harivhikwe asi pachokwadi mari toja zvedu but hatizocha muchiro. Nyaya iripo mwana wamai tinoramba ichitenderera mukadzi wako kumuda here. Nyaya iripo ndeyekuti munofanira kungoronga zvinhu pamwe chete ndo pane nyaya. Hazvina kutanga newe vachaonawo ipapa vachataura kuti tsika ndoita iye haitodiwa nemadzimai. Pane vamwe vanodzidza pakuona chimwe chinhu handi kuzinzwa. Saka ndingoti ngatironge zvinhu pamwe chete. Ndozvamuri kuda kamai vazivise pei yacho. Kana unewo unotora kana ukangoti mumaakaunti mangu mapinda 400 inini ndinoda kumboshandisa 200 imi moshandisa 250 woziva kuti ini 250 ndo yangu yandomaneje mumba mangu baba ndachokuita naye navapa vashandisawo yavo. Izvo zvinhu zvikudiwa nemukadzi wako. Kuna adzimai ikati mubvunzo elderman munozvigona zvotaura kura mazinzo mamai zvimutanga rini kutaura kwavari kuita ikoko vanobvuma ndaneta kugadziriswa kwanzwa kuti zama yangu nasekuru vangu ndaenda kana mulokechi kwatinogara kumaini ndagadziriswa navanhu vakawanda vanongoti ndazvinzwa ndichagadzirisa. Mune foni here papa iri kupi amai vapei katoni tangamire vaticho vape foni yacho wabva wati andandama wati chii pane yavo ndo zvinoizwa here zvino chakamira vakadangora kuti unobvuma here usakumba nyaya ise kuchinjana nyaya ndekuti utopanotangira ipapo foni ndakasiya mumba tanetsana ndituya kuno kwachako ndawana mama ndakasiya foni iri mumba pamberi pandakazodzoka tainzaniswa kuno ndakasvikowana nditiko foni yangu zvikanzifoni hamuna asi foni yangu nhamba dzangu ndikadzifoni inodayirwa nemukadzi inonzi foni ndakapiwa nemurume zvatione 2 months zvaiti hazvina kunaka izvozvo. Pamusoro chana foni yavo handizivi pachokwadi kana kuti ivo kana kuti vakasiya panze kana kuti vakaisa papi haipapo ndavandiregira foni yavo handizivi kochi after 3 days mari inenge yatokuba kutoenda kushopping nadate yakapinda imini chena nopuwa kati mugara naro imini mwedzi unouya kana dana rakubva rekunzi kana maona mwedzi unouya zvisina kuitika kuti hapana chachinja munokodzokodana mabubushu kuti zvezvatakagadziriswa zvezvi mambo akona chakachinja pamusoro yedani nyaya ndiri kutaura ino kana 3-4 years dzinokwana nekuti murume weka patinenge tigadziriswa anongoti ndazvinzwa hatombochinji ndo zvaatori mune amai tada kuenda kuno kupedza nyaya mukuona dare rakazara kai murume haachinji kao ndo zvaari mafungei inini ndanga ndichifuna
ndichifunga kuti sekuti murume wangu atina kuti inini murume wangu ndomuda pachikamu chesalari yake iyoyo ngatingonzi totapudziwa inini yangu yogara ngosvika iri mumaoko mangu nekuti ndakada kuti svika iri mumaoko mangu kadhi ro ndinotorwiswa kunzi ndipe kadhi rangu haushandi ari bude kadhi ragara anogara nekadhi ratizo murume uyu ngaaine kupa ichi kadhi racho ndinozvo kana ichinge yauya izvozvo ka agreement iyoyo inini samambuka ndokona kuzvitaura murume uyu ngotadza kuzviteedzera chakananga ndechekuti tikunyorera tsamba mosumukana baba naamai ngoti aisakanisana kuti kaenda tasvika kwamambo isusu tawirirana kuti tishayane mari moisa akaunti yenyu amai makambani harambi moza kuona kuti pane abuse iripo ngoti imwe mari yangu inopinda kwawira wopuwa yavo zvagara zvinoitika unozozvida here neshama zvinokunyadzisa kudaro unozvida iwe unozvida here hauzvide saka tanga kurongeka kubvira nhasi nokuti paunodzoka kudari mukadzi uyo achitaurwa kuchinja sita kuripisa munodari abuse ndo painotangira ungapedza wawanokufadza shamwari mumba mako mune nzara uchironge uyu murume uyu kwayo usadaro iyoyo foni inodzoka rini yemudzimai akudzokera irresponsibility yababa kuti amai vaona zvakakwana zvinokwanira ndopanda kutonga tichitaura zvababa responsibility yavo nekuti amai vapuhwa foni inowakwanira yavanoda inoenderana neyako mune nyama imweke inoitirwa rini amari yakapinda ka ava ndi baba wakaoma ndi baba wakaoma ndisava newana rini vari kuiwana rini foni swera mangwana isaidhetira vaisa morikavha line mudzimai wako nomuda pfugama uchimuudza izvo muudze zvese zvataura zvauda kugadzisa zvese taura ndezvipi taura kuzodzita ushoma chamwana mushande wako wakamushande chitsodzika ngauya saino amai ndima makwira dare anotsva kudzorera mari yake anodzorera mai yamari yedare nhasi manzwa here mukuru nhasi nokuti musi wateni mupurisa wedu akatiudza musi wateni kuti hauna kubhadhara tinoti towashora dare tinokugadzirisawo saka nhasi woudzorera mari yavo yedare foni yanzi 3 days time sati utaisa kuti amaimba muse wenezi mune manechi maane foni kadhi wazoti chiko zvakanakira ndezvokuti inini waleti yangu ndofamba naye ende kadhi ririmo iwe unako unaro ingoisa kamudare zvipere amai madiwa aiwa mupe zvikandikudze mwana wamai zvakanakira iwewe usafunga kuti mukadzi nzenza ataure zvaataura izvo ndaataura kuti murume handichada ingovapa nemwoyo muchena kana usingade ubva uchengete bhozi handiti uzosvika warovera kadhi rawakuwapira makamboapuhwa here mai first time hadibato kana wagona awagona ndinokumbirawo ka I'm sorry mpe kabepa anyore mapin number emaakaunti aya hazvina chitsotsi nekuti kuumba dzimba dzenyu mapini munaziya mai amazi aiwa nhasi ndinoda kugadzisa zvese izinyorapo isecret sazina kuona pini yako ngonyorawo vapi aiwa ngaanyore vhisa kapeji kakoyo vhisa kapeji kako
tikumubatsira kumaneja zvinhu zvake timangwana asazochema mbepeni amai Priska aiwa nyora iwewe tsimbidzira ipapo aiwa nyora yese makadhi maini mamwe chete pape amai Priska torai bepero nderenyu hamisazo hatinei naro munodari ndirenyu nababa kumba kwenyu mafara here baba kuti zvagadzirika zvakanyanyisa ndinokumbira usainonabvisa mukadzi muno mushamba takaitirwa chinhu chakanaka takaisa mitemo yegender based makaenda kuita noizi kumba kwenyu yakakaripotwa muno tinokutoka nemutemo upi iwowo tinoda kuvhurira futi joketi nokuti toda kuti mugarisane zvakanaka nyaya dzese zoda kuti mutaisei taurirana handizvozvo saka usainopopotisa amai imi musazokwidzawo izwi handiti izvozvo munoverenga bhaibheri anzi mukadzi ngaave pasi pechi nemurume anzi chii anzi apa aya zvakaoma ena unogara zvakanaka nemukadzi wako iwe usazotora ene munowirirana kana iwe wati ukutora mari yakati mukadzi wangu uchashandisa mari yakati mukadhi yasara yacho mukadzi wako ushandisa handiswa kuti handisi kumaneja finance dzenyu ene munowirirana zvamuchapanana musemumba menyu zvinokwanira imimi nemhuri yenyu maita basa baba mune vana vangani 2 mumwe here kunzwa enda unosaina zvanaka amai Priska dare rinogadzirisa amai Priska Mike Shalala. Kumba mchenji.